gore rinera kudyiwe rinopisa vakomanaka zvatanga ende chinhu chavo chiri kugena momentum day by day, bit by bit. Nhasi tiri kuti chiko, tiri kuti Mudarageza is again speaking from the grave. Handiti Mudarageza aiadresa zvinhu zvake 2030 ndobairova. Kwakazouya comrade Knox Chivero vari kudedzera kuti 2028 ndonguva dzavari kurova. Saka ndangoona zinotification vari kutozivisa vana veZimbabwe kuti hanzi tichasangana nguva idzodzo. I don't know kuti these guys chii chavari kunyatsoplana, chavari kunyatsoronga, but it looks like vari kuramba kumiswa nerufu rwaMudarageza. Zviya zvekunzi hanzi kufa kwemuJoni kambani haivharwe ndo zviri kunyatsoitika panapa zvandiri kuona. Kufa kwemuJoni kambani haivharwe ndo situation mamiriro yakaita. Paiitwa zvinhu zvavo isusu kudhara katakatombooti the way yavari kuzviita izvi zvitanga zvisina kurongeka, vari kungotanga vanhu vangori hashawo nje. But madhara yakaita sana Knox Chivero vaya ngatingosiya apedze kutaura, alright, tozoona kuti chitangira ipapo apo. Ende ndakazoonawo vamwe vakutaura kuti hanzi auya nekuti haanigiri nekunoku asi akambata kunoku mudzeti tozomudhinda tomuita sei. Let's watch the space. Nangoti ndingofanira panapa ndingokuzivisai kuti vakomana vaya vari kudzoka kuti vachinge vachitaura something zviri kuitika. Nyaya yeamendment yeCAB 3 yanetsai gedzai tuone. Ndozati vana veZimbabwe mune zvakawanda zvenyu zvamunoda kuti munge muchiita sei, muchifambirana, muchitaura, muchiita sei zvamuri kuita. But for now nangoti ndingofanira panapa ndichikuzivisai zvinhu zviri kunetsa. Misi nenguva vanouya netopiki dzavo. Munhu wese ari kumhanya neZANU-PF, ungava muprofita kana usingamhanyi neZANU-PF, we are against ZANU-PF. Kunototumwa vanhu, ungava muprofita, ungava church leader, ungava chief, ungava mukuru wepachechi, ungava sangoma. Reason yokuti vade kuti vanhu vese vatevere ZANU-PF vanoda kuisa bribery yokuti hakuna munhu anofanira kutaura kuti ZANU-PF they are thieving, they are evil. Tendai biti chomunoti mimi uri pa ndoda kuti ndingokubvunza iwe kulendi wewe chomunoti uri pamahwani chii. Ukachitarisa chaicho kunoti mimi Tendai Biti uri pamahwani chii. Because Tendai Biti achita Minister of Finance or Governor panguva yaMugabe akatozviita ari through under ZANU-PF, but akapfeka hembe yeMDC. Semuna Douglas Monzora amene kuti waiva chairman here kana kuti waiva director kana kuti waiva chini grepe ZANU-PF. Chavanenge vachiita ichocho vanhu veZANU-PF kufidha maCIO avo ese everywhere. Vanoda kuwana information ya everyone, every opposition party. Saka system yokutanga vaisa threat kana kurova ma-opposition leader vanoda kuisa fear mukati mavo, then iwepo unoenda kuchipatara unowana kamwe munhu achinzi kwanzi takova neimwe member yedu nyuwani. But although munotomuziva kuti munhu waimhanya ari kuZANU-PF, ZANU-PF haizvitenderi zviya tombomhanya nayo ukozondomhanya navamwe vanhu. Unenge uri munhu weZANU-PF, hausi weopposition. Iye Love Mamadhuku chaicho kuti tikada kuti titarise reality yepati yake. Pati yake wakaifoma iri under ZANU-PF.
kuti vaise confuse kana confusion kuvanhu vanotevera Chamisa, because chinozikanwa neZANU-PF ndechekuti Chamisa munhu wavanhu. It's a leader of the Zimbabwe. It's not a leader for the evil. Like ZANU-PF, what he does, what he did, what he doing, each and every fucking single day. Nai. Ukanzwa papetinga tichivatuka vachiti munoyanza kutuka, munoyanza kupopota, musati vanenge vasingazviwe, vanotozvinzwa. Ende vanotorwadziwa nazvo nokuona kuti vanhu vari kutiudza chokwadi. Saka munoda chokwadi here chokuti munondochipuhwa chinobva kudenga. Muprofita wacho unomuona kuti anoprofita zvechokwadi. Vanoprofita chokwadi ndo vanonzi vanyepa. Vanobatsira vanhu ndo vanonzi vakatenga mishoni. Saka handizivi vanonzi vaprofita vavanotaura ivavo. Nyaya dzavo dzokuda kukidnepa vanhu brain. Kidnepa brain, and I don't know how can I call with English. Kuda kutora pfungwa dzavanhu kuti sampoto tanga vadzibika votichina unoshandisa. Ndo zvavanoita. Vanotanga vaita pfungwa dzemunhu mupoto vodzibika apedza kuzoti amurekedzei aende. Mune chokwadi chokuti munhu angabva akaririsa vanhu maprizena ese akaririsiwa yaya akaririsiwa zvine chokuita nemaelection, ende zvine chokuita nokuti 2030 vamwe vacho ipo pai vakutoshandisiwa neZANU-PF. Like mudharaunda ukazoti munhu angagwa uchi akapuhwa imba akadini, asi wanga arepa akarepa rekati wanga auraya, konzi munhu angagwa uchi. Ndo zvavanenge vachiitira izvo. Because if you come out of the prison under the name of ZANU-PF, already they are threatening them. Something happens, something to say against ZANU-PF, we kill you. ZANU-PF people, they are saying that. And everyone, they are not what I'm saying. Ndozokorora futi kuti muchinda uya wakafurwa, mazi aiwa yakafurwa kuNdanga hospital kunana Ndanga kuzaka. Haichombosiri kesi yaya, because ZANU-PF inotova nemakesi aya akawanda yakauraya vanhu. It's not a case. It's a revenge. Saka masi aiwo zvaakanga achishuta vanhu, basi vakanga vachiridza futi vachiridzira vakomana vavo futi. Kana dai vanga vakavafura hama dzacho dzisingarudzi vanhu. Ikenezvi vana Munangagwa vari kufamba, vana Chidhimona naMasendeke. Ndiani wakaita, ndiani uri very notorious muZimbabwe, vana Chidhimona neZANU-PF. But ZANU-PF, they are hate. ZANU-PF and their members, they are hate. They are biggest notorious in Zimbabwe. Munhu musinawo vanobatira vanhu futi vachifura vanhu vachiuraya vanhu. Vakazvidzidza izvo kubva munguva yehondo. That's why Musinga imi ndobata nyaya dzakawanda. Ndizvo vanitaura. Ndoda makutaridza kuti muone kuti that's why makaona kuti vachibva panguva yehondo vakati munhu wese dzosa futi. Asi vana Chatunga vanenge vachifamba naye.
vana venyu ndo vanofamba nepfuti vachifura vanhu, vana vamahurenyu avo. Vana vemahurenyu vanonga vachifura vanhu. Iwe vamai vane zamo rimwe, nezamo rimwe kuita senjuso, kurugwe pamuromo.